ndinofunga kuti basi rekubvisa zvimbambaira rakakosha pakuti tiri kudzosera ivhu rangari remadzitateguru evane kwavari bag rachena risisina zvimbambaira. Papedza kukliwa land, vanhu vopuwa zvakanaka rodzokera kumadzishe under local government. Ivhu rinozoshandiswa kurima, rinoshandiswa kuita semafuro emombe, uye ivhu rakakora rekurima. Zvandakaona ini kana nzvimbo yabviswa zvimbambaira, development inouya. Vana vari kuenda kuchikoro vachishandisa masafe accesses, uye vabereki vachishandisa masafe accesses kuaccessa makey resources dzakafanana nemvura, magardens, uye kuenda kuMozambique kunowana machip products. Asi kana tabvisa zvimbambaira pasina dambudziko, tiri kuona mashops ari kuvhurwa akanaka, zvikoro zviri kuvhurwa, government iri kuya kuzobatsira, mamwe maNGO ari kuya nemamwe maprojects akasiyana anobatsira budiriro mucommunity. Ini ndinofara kuve munhu mumwe wevanhu vari kushanda muboka kubvisa zvimbambaira, nekuzosvika pakupa vanhu ivhu.